tafara basara pera tounganidzwa kumusha apo toudza misumbu kujerusarema rufaro rufaro idi rufaro rusingaperi rufaro runouya toungana kumusha toimba nzwiyo dzakanaka nemoyo yedu yotenda Kristu mamboto mukudza kujerusarema rufaro rufaro idi rufaro rusingaperi rufaro runouya toungana kumusha rufaro runotirindira nedzimba zhinji dzawakwa Jesu iye wakadzira kujerusarema rufaro rufaro idi rufaro rusingaperi rufaro runouya toungana kumusha rufaro rufaro idi rufaro rusingaperi rufaro runouya toungana kumusha. Tinotenda vedare zvinzwe muri pamusha. Shwiro dzenyu dzinotibatsira patiri kuvaka misha. Donzo redu nderekuti misha yedu, dzimba dzedu tunge turi tumatenga tudiki. Davhida anoti zvinofadza sei kana hama dzigara pamwe chete nerudo nerugare. Anozvifananidza nemafuta anoerera pandebvu dzaAroni. Kunemi vadiwa vateereri nevatariri vechirongwa, subscribe to our YouTube channel, like our Facebook page, tag our friends patiri kutanga chirongwa. Makomenzi enyu tinoada zvikuru, ndo atisvitsa patiri apa, ari kutibatsira patiri kupepeta nekuronga zvimwe zvirongwa. Sezvandataura musoro wenyaya uri kuti unondikwidza shuga oro BP yangu yakwira. Malanguage oro masoko anonzotaurwa zvikuru nevabereki nana mai pamwe vari kumhanyisa vana vavo, hey wandikwidza, oro nyangwe mucounseling munonzwa vabereki vachitaura kuti aiwa vana vandikwidza shuga, vakwidza BP yangu. Pachidzidzo chanhasi tiri part 1 toda kunyanya kudonongodza zvikuru takatarisa vana kuti vana vanokwidza vabereki BP here oro even shuga, oro zviri kukwidzana zvinombofamba sei. Amenoti vedare muri kuiona sei nyaya mai Makove, tete Makove? Mazvita mufundisi. Shuga ne BP idi inokwira. Kana matotaura zvenyaya yevana, tiregerere vana sichimboti sunungurai timbotaura nezveshuga yedu iri kukwira neBP. Saka muchaona kuti mufundisi high blood pressure vanotaura vana mazvikokota vanototi ine masymptoms ayo akasiri kuonekwa. There is no symptoms over a long time. Auioni. If untreated though, nyangwe masymptoms asingakasiri kuonekwa, hanzi inokoza health conditions such as heart disease kana stroke. Ndo saka muchaona kuti mubereki unongofuma akangooma ari pai ari mumachira mazviona. Saka statistics zobva dzati 7.5% yema adults ari aged 18 to 39 vanobatwa neBP. Saka 37.5% inongobata vane ages 18 to 39. Muchaona kuti pwere ndo madziriwo hadzovo chirega imone stobatwa neshuga. 33.2% inobata ages 40 to 59. Maona kuti percentage yakura kuna na baba na mai vakura. Zvikanzi 63.19%, 63.19
inobata maage e60 vane 60 years and over vari pa63%. Takuvara saka shuga iri kukwira, mabp ari kudini, ari kukwira. Saka ndosaka tine musoro wenyaya kuti unondikwidza shuga iri kukwidzwa nei bp, shuga iri kukwidzwa nei? Vana vane zvakawanda zvavari kutiitira zvinoita kuti shuga dzedu dzikwire. Vachinyandura haisiwo nyaya yeold age here, tingati vana here ndo vari kukwidza shuga yevakuru. Pane musanganiswa wezvinhu wekuti kukura kuripo, pane zviri kuitikawo health wise, but vana vakurawo vakuda kuitawo madecisions eupenyu, but iwe une nzira yauri kutarisira, guidance yauda kuvapa kuti vafambe vakaita. Pamwe pacho tichida kuti isusu tisu titova marole models avo, but toona kuti izvi zvaari kuita izvi zvinenge zvasekuru vamwe wakambonzi wakanetsa. Saka takutotanga kurwisana zvekuti dzimwe nguva anoda kufamba nenzira dzatisingatarisiri dzatisingadi, zvogumisira zvaakuafekta inini paage yangu sezvataurwa mastatistics. Amene vamwe dare muri kuiona senyaya unondikwidza shuga bp takanangana nenyaya yevana. Tikatarisa vedare ka yai tikatarisa pana mapisarema 127 verse ya 3 inoti iyo, behold, children are a heritage from the Lord, chipo reward. In other words, pakuwana vana kwatakaita tinovati igift. Gift chinhu chinofana kukufadza. Imagine kuti wapuwa gift yokuchemedza. Saka gift iyi yatakapuwa naMwari pane patakarasika here, kana kuti midwife pakusununguka paipai pane zvakaposeka here, kana kuti tikaverenga nyaya ya Mephibosheth elder maiziva ka kuti akadonhedzwa munzira ndobva aita crippled. What happened kuti gift igozotanga kukwidza shuga dzedu, asi dziri kukwida zvedu. And sekutaura kwaitwa namai Makove, statistics idzodzo dzokuti as they grow older bp yacho inotokwira more, and zviri kuti ati affecta sevabereki left, right and center. Apana mubereki anogona kuti ininika kwangu 100%. Zvipo zviri kubata mupfumi murombo tese tiri kuchema. Vakuru vanoti mugoni wepwere ndiasina. Matsikada muri kuiona sei nemapercentage ataurwa yakuti ari kuwedzera? Zviri kureva here kuti vanawo vari kunyanyisa kuita musikanzwa kupfuura vana vekare? Ndiri kuona sekuti upenyu huri kuramba uchichinja. Pfungwa yataurwa namaizimbe pekupedzisira yatiyo vanhu pakukura kwatiri kuita wabva wapa vakati hazvina basa kuti murombo mupfumi kana kwaunogara mumwe nemumwe nezvaungori uri kungosangana nemachallenges akangoenderana nedambudziko iroro rekurera vana. Mumwe anombotaura achiti maybe frustration yacho ndeyekuti ndaimbokaraira kachiteerera. Tanga tiri tese kumashure uko ukakatiita chakati kaingoita pasina dambudziko, but hameno chazongoitika nhasi chekuti ndikarayira hachaita sezvazuro. Saka that frustration apa ndakurawo iye ari kuraka paangari mudiki maybe angari 5-6 years kaiteerera ene svika kuma10 kuma20 akachateerera ini ndakurawo mazuva acho apo. Saka as people grow older utano hunoramba uchidzikirawo, Jehovha wapamidzirwa nawo nefrustration nepsychological pain neemotional pain yekuti mwana wangu haachagona kuita sei kunditeerera. Saka these are very real issues dzatiri kusangana nadzo that we hope kuti kana tikanga tapedza kudiscussa muzuva ranhasi mumwe nemumwe ane paachawana panogona kumubatsira kuti ave anova ari nani pakumaneja dambudziko restress iroro. Thank you. Muda kuwedzera? Kana tichitarisa mufundiswa zviri kwese nyaya iri kwese, the negativity of our children can be sarudzo dzavo dzepeer pressure. It can be isusu sevabereki neimwe nzira we are so negative about everything they do kusvikira vazonotsvaga somebody anovapa some positiveness about themselves vari kunze uko. Maona ka vapiwa that positiveness inenge isina kunaka.
inovaudza kuti you can in this way. By doing so, mwana uya anodzoka kumba are rebellious, are controlled out in the world than to be controlled by the parents. Thank you. Tida kuti repe chikamu chekutanga ichi. Mai Makowe, I wanted to ask you, nema percentage amataura aya, vana vari kunyanyisa here kana kuti muchitarisa nevana vekare, kana kuti vana vekare vakanga vachiteerera vachibatsira BP dzevabereki? Mufundisi, mubvunzo wenyu wakakosha. Nokuti I think kuti that's ndo saka tiri panapa kudiscussa nyaya nekuti tiri kucompare zuro kwedu isu tiri vana toona nevatazvara nhasi tinoona paine mupatsano mukuru. We don't want to say it's 100%, but muchaona percentage yevana iri kusiyana nemakuriro atakaita isusu nemakudzigo yakura zvakadai zvekuti vana vari kuzvagwa iko zvino muchaona kuti njere dzavo dziri kuwandisa, exposure yavo iri kudini, iri kuwandisa. Hazvire kuti isu tisina njere neexposure zuro, asi muchaona kuti zvataitamba nazvo in most cases zvine zvazvaita kuhunhu hwedu zvasiyana nezvotamba nevana iko zvino, zvine zvazviri kuita kuhunhu hwavo. Isu pataitamba nhodo nepada zvaitiumba hunhu hwedu zvakarerekera muchinyakare chani chedu. Iko zvino manhasi havatambi nhodo nepada, vanotamba kompyuta nemakompyuta games. Zvine zvazviri kuita kuhunhu hwavo. Muona kuti vanhu vavazviva vanoona paTV, vanotoona vana vachigwisana nevabereki. Isu tisingaoni vana vachigwisana nevabereki. Saka muchaona kuti machallenges atikutaura pamusoro pekukwidzwa shuga mufundisi ari kuenda pakuti tambova papiko zvino the dynamism of life is bringing with it challenges that we need to discuss. Thank you. Tinokutendai vedare. Tapedza chikamu chekutanga. Tichatora mafemo dai kwankuri kunhabvu takumboenda kumaorange. Ndaona taparura tantiri kuparura nyaya yekukwidza shuga kuri kuita vana vabereke ndichidi kuti mazuva ano ekupedzisira even Jesu anotaura kuti when the Son of Man comes will he find faith on earth. 2 Timothy 3:1 inotaurawo zvekare kuti nemazuva ekupedzisira nguva dzekutambudzika dzakaoma dzichasvika, ende bhaibheri rinoti vana vanenge vasingachateereri vabereki. Saka ndeimwe nyaya toda kuti tiparure nekudzumburudza kuzunza nekusakura pachikamu chinotevera. Chii chiri kukonzera kuti BP shuga yevakuru ikwire? Musabve pachivhitivhiti. Hama nehanzvadzi, tadzoka zvekare pachikamu chechipiri chatiri kukurukura nyaya nemusoro wekuti unondikwidza shuga, unondikwidza BP. Tandiri kukurukura nezvevana. Yes, pane zvinhu zvakawanda zvinokwidza BP, zvimwe zvacho zviri medical, but nhasi tiri kudonongodza nyaya yevana. Vabereki vari kuita songe vashungurudzika zvikuru nemararamiro oro zviri kuitwa nevana vemazuva ekupedzisira. So vedare vanga vari kuisa flesh vachitsanangura kuti zvedi mazuva ano ekupedzisira pane zvinhu zvakawanda zviri kukonzereswa nevana kuvabereki vachivashungurudza. Saka tada kuti tinyatsotarisa zvii zviri kukonzeresa kuti shuga yevakuru ikwire. Tibatsirewo vachinyandura. Kune zvakawanda mfundi, zvakawandisa. Mai Makowe vataura nenyaya yedynamism. This world has become a global villagehood. Mwe musikanzwa yaitaifunga kuti haisi yedu yekunoko, yakutoimpotiwawo yakuuya. Vana vakuita zvimwe zvinhu zviri imaginable. Mumwe mwana anouya oti kuna baba wake, mukomana uyu, baba ndinoda kuroorwa. Baba akati kuroorwa? Ati ndinoda kuroorwa. Iwe unoroora kwete kuroorwa. Culture dzedu kunoku nemaitiro edu kwatiri izvozvo hazvisi kugamuchirika, ende bhaibheri raMwari harizvigamuchiri izvozvo izvo. So vari kuuya mubereki obva atopingishika, ngari kuuya ari kuti wakomana ndibatsirei. What can I do? Mai wabva watopera kutofenda nenyaya iyo, shuga yakwira kuti chingo chani chatouya ichi. Ende munoziva mazuva ano
munogona kuunzirwa mukwasha nemitofunga ndidombo kana kuti munyai iye atori mukwasha atouya mune muchiti mukwasha pamwe ari panze botoona kuti ndiye mukwasha atouya hapana umwe wamunotarisira saka ndezvimwe zvinhu wati uswatsikada tiri kuona ndandiri kumboerenga manewspaper vachinyanda vataura one area iyi yatopinda mukati memba ndandiri kuimagina manewspaper crime rate chaiyo uchiona nyaya dziri kutaurwa how vana vechidiki vachatya kuuraya kana kuba kana kunzi maarmed robber unonzwa kuti pachidzi pane gang revanhu 5 ukaona maages ari kutaurwa ipapo ma23 ma22 ma18 hazvinei kuti mukomana kana kuti musikana vekare vanga vari concerned nereputation taiti isusu dzinzira kwedu hatiwanikwe mune zvakadai zvingaita zvingainvolva mapurisa kana kusungwa kana kuti kudii saka vana vedu wanhasi vakuva bolder kuita zvinhu zvinotyisa ordinarily kana kuvhundutsa so I think kuti kune mubereki angaine kamwana kake kaanga ari kudzidzisa kwenguva yakareba waanga ari kuita zvakanaka achiita chikoro zvakanaka wakudaidzwa uchinzi mwana wako tamubata kunoku imbavha yamakokota andiri kumutsvaga I don't think kuti kungadai kuine mubereki anogona kuti I'm at peace nezvinhu zvakadaro saka kune zvinhu zvakafanira izvozvo kwozoitawo kwekuti unodaidzwawo kuchikoro uchinzi mwana wako tamuona ndiye ari kutengesa madrugs pano pachikoro saka vabereki vari kupindana nezvinhu zvinonetsa zviri kusanganikwa nevana kuda maybe vana vari kuinfluencwawo nezvakauya nhasi technology yakauya nhasi ingaita internet kana masocial media yes ende mukatarisa kare maizimbeva zvitema oro zvinhu zvaitwa kuti vana vapiwe punishment zvidiki diki kuti apfuura nepamaruwa zvimwe kuda atora peni yemunhu but now zvinhu zvatochinja madrugs I don't know mfundisi it's a very painful topic tikatarisa nyaya iyi ndeyekuti ndakapiwa vana zvandambotaura paipai pekutanga ndochishingairira kuti mwana uya awane upenyu hwakanaka unomuendesa kuchikoro unomupa dzidziso unoenda naye kubva kusabha school unonge uchimudzidzisa kuti mwana ave necertificate yeunhu chauri kunyanya kushingairira kuwana character maona zvimwe zvese zvozotevera mashure washingairira mwana uya afunda achikukuudza manje kuti you are not living in the 21st century anotokuudza zvaari and zvese point yako yese anokuudza kuti you are backward uri kumashure akutoziva kudarika iwe ukachimuudza kuti isusu taitamba chihwande mukutamba chihwande pane dzidziso yataiziva kuti you can look for your brother kana asipo you can iyewo kuudza kuti those are not the games hazvina zvinondibatsira kuhwanda tichitsvakana mfundisi nyaya yavepo pavana vedu kunyepa kuzhinji kwazara mune zvese hapana paunoona sentence yaunogona deceit vakawanda kwakarongeka zvokuti iye akutobhilivha nema dzake maonaka wochiita mumwe wacho manjeka kuzvikudza haatsiuriki haudziki anenge achikudza kuti ini nokuti atarisa kuti mama vakagumira form 2 ndokuroorwa nababa inini ndine masters mama mungandiudzei ini ndandiri kuuniversity of Pretoria makambokusvika here mimi ochikanga mwakuti ndini ndakamusvitsa ipapo wechitatu wechina umwe mwana ndiwe madrugs the most painful thing anokunokera padoo usiku zvimwe nguva mai vacho futika pamwe shirikadzi zvimwe nguva mai vacho vanenge vachitonamata kuti Mwari vaine mwana wangu kwaari mwana wacho hana basa nazvo anosvika achinoka ndati ndivhurirei dhoo babavo vototya votomuka vonovhurira mwana chidhoo BP dziri kukwira hama dzangu BP dziri kukwira mudzimba umu 6-7 vana pamwe unowana 1 anoteerera asi mubereki aita zvese aendesa mwana zvimwe kuda mission school zvese like Isaiah anzi chii chandingadai ndakaita chandisina kuita musabiringa mai makoi muri kuinzwa nyaya pakaoma
shuga inofanirwa kutokwira kana pakadaro. Muchaona kuti mufundisi vana vava nelaziness yokuti mwana unotomuka zamai ndio unototanga wotomunokera unzi please close my door, make sure that you turn off the lights. Oh yes. Haasi kuda zvekutomutswa paari nditori muteritori yani territory yako. Isu tichikura waidhora ingonzi rikanzi dha kahwana munhu wese kupara kwasho wototsvaka murima imomo kuti ndaisa kupi hanzu dzangu wozoti kunanga kumunda wozodzoka kumba kuzogeza nokudla bota nokurwa rodhi wakanaka kuchikoro. Vaikozvitana kutaura kuti inenge yatini onzi please make sure that you shut the door behind you. I'm still resting. Laziness yakadaro ende imwe yacho mufundisi tinodzoka tozviblame avo vangatadza konei kuda budhi varipo pazhe sisi vari mumba vechinyi vokutsvaira mazuva kune vaviri kuno mumabedroom no mukitchen vane varipo vose nowasheni neayoning mazoni. Saka vana vava very lazy zvokuti uchavona kuti ukazoita ari murovora manje wavuya kumba kwako mavona akastika nelaziness iwe ndondobikira avete ari murovora. Saka those are some of the things zvinokwidza shuga zvokuti muchavona kuti mubereki unoti ndinatova mwana pamusha wandakadini wandakazvivakira ende muchaona kuti mufundisi besides nyaya yelaziness kwava neimwe aggressiveness yava muvana. Hamusati makanzwa kumakemp meeting mivana makateerera imi kuti mai vanouya kuzonamata Mwari nemisodzi pamatamba 3 am munhu ari kuenda paprayer bed kunoti ndinamatirei vana vangu. Mukanzwa matestimony isati chafariri kuenda kuprayer bed yemangwanani nekuti vanhu vane vakaremegwa ende zvizhinji musati kwaya varume venyu nevakadzi venyu iyo ndeyeumwe musi tatimi vana aggressiveness nekuti mwana unobata mai kusundidzira mai nemanhende kuti kunja madhirezi mudenga vasundidzirwa nemwana ushewa kuti ingatedza kukwira. Ndosaka kamuma 60 years umu vari mu63% mufundisi kukwidzwa shuga nemabp. Vana vedu havachina kuruzivo rwekuti azvimo mumusoro vanoona pamatv kamwe kachiti munana Disneyland you need to behave yourself. I am a child. I will call you 999. Yekuti you are abusing me. It's my life. Zvokuti regai ndivataurire vana izvi zvikomborero zvaMwari zviri pamunhu mutemo. Vana vedu vari kurova vabereki kurova madhara mamwe akatodzvovegwa nemukomana ndebvu dzakauya idzi mufundisi nenge akadai kuti pepe ngemupostoli akuna baba pana charono ndebvu dzisuka zvidzika udza baba kuti ndara ndokusota ende unonga baba vadzokera mumba kunoti nje because vakatafani vanopepeswa vachinandura vana vaiti vakadzokorwa pakauya vaenzi vari kutamba zvisina kufanira vakadzokorwa vaibva vagara panzvimbo dzavo nekusachi zviri kuitika here zvakapfura kare mufundisi ziso rinotobatsira kutoti aite more wakamutarisha kare ziso raingoreva badzi kuti kana kwatiri kuenda uku hazvisisina kumira zvakanaka. Ndaive mimba yefrendi wangu kwaMutare uku mwana wake ndakamuona ini akati karamata pamasofa nekuseri kwedu achikambaira akadai iye akachisa ziso but harina zvaraireva kusvikira takazoti hawasi kunyatsotsiura mwana akazohakira musoro muchimini manje tese takazosiya nyaya taapa mwana takutadza kuburitsa musoro chinyi muchimini nenhau dzekuti vana vacho zvamuri kutaura zveziso zvakava zvakare ende vana vamazuva ano mufundisi nyaya iri kubva kutaura namai Makove vana mai vamwe vava vaviri mumba vana baba vava vaviri mumba unofunga kuti ndichiri kutaura nemwana yezvo uri kutotaura navamwe mai vatomumba because the southern boy is rotten. Vamwe mai vakapinda murumu memwana vakaona zvinhu zvinotyisa imomo mumaphotos emwana ari ane varume ochimubvunza nehasha kuti chii akutovapa mhosva kuti mamuchitsvagei murumu mangu mamuchidei mukuvhurirei muimba yakawakiwa akanzichirara uku but akutoti muri kudei imomo saka imhosva yenyu masangana nazvo because ndimadini ndimi mapinda imomo saka bp haingatadze kukwira mufundisi haingatadze kukwira neshuga. Yes, you know
nyaya dziri kuitika mazuva ano ekupedzisira vana mai sezvamataura vachipinda mudzimba dzevanasikana vanogona kuona mapiritsi macontraceptives aradza kuti first week amwiwa pamwe zvimwe kuda mulaini rechipiri or even macondoms mudzimba dzevakomana zvinhu zvinovashokesa zvokuti havana kumbobvira vakadhirima zvakadaro. Recently ndakaenda kune imwe nzvimbo somewhere in Africa, kune mwana anga commita suicide. Vabereki vari kungobvunza mwana kuti maresults hatisati taona. Ende vana vemazuva ano vanhu vanogona kuita mamudzu, vanogona kuzvisungira for no apparent reason. Mubereki haana kumurova, ari kungobvunza kuti maresults akabuda, handisati ndaona chii results, just because kuti mandibvunzire yatova mhosva. Sezvamataura kuti nyaya inobva pakuti ko zvataona mumba umu mapiritsi oro makondom, no, inobva yachinja kuti imi mamuchitsvagei. Mufundisi vanenge vakatoisa zvinhu muzheve, amenozvineswa muzheve mazuva ano, unododaidza chokwadi munhu anozvoti akaisa zvinhu muzheve ushe kuti uri kuhweiko muchinhu ichocho chadarika voice ende hazvipereri ipapo. Ukatomudaidza kuti waunditire chinhu unogona kuti udaidzi kutoitwa nemasainzi kuti uchinongedzwa zvinhu zvacho zvauri kuda. Saka muchaona kuti mufundisi nyaya iyoyo imwe inotorwadza inyaya yekuti vana vedu vava masex addicts. Kuti ufunge kuti zvatakura tichiita taenda kudhidho kutododhidha nevakomana, imimi mazera enyu vachena bvudzi vangani pano vashoma vachena bvudzi, maitozoti maitoenda kumadhidho nevakomana motonyatsa kubuda mudhidho munhu omwe ari intact pasina chadini chaitika. But iko zvine izvi muchaona kuti kungoti shame zvatoipa, kungoti dini zvatoipa. Saka vana vedu they know zvamanotaura zvemacontraceptives, vanotoziva zvekurara izvozvo nokudaro more than you. Ende pamburi kuna A ika ivo vatova kuna Z. Muchaona kuti zvinorwadza zvakadai zvokuti mukaverenga bhaibheri shoko dzvene raMwari, David wakagwadziswa naAbsalom nenyaya dzokusanzwa kwevana, kuti Absalom was so disrespectful of his father, not disrespectful nevana to an extent yekuti Absalom unotovata nemadzimai ani baba vake. Mukaona kuti unotoplota kutora ufumi hwani umambo hwababa vake. Mwana wakagomera unoenda to such an extent. Saka idi shuga economy. Amen. Muri kuiona sei? Pabata bai makove tinodzokera pava introducer pama percentages paipa vema 60 years and above vangani vabudisa vabereki mudzimba makura chiendai kupi musha torerwa musha vakashandira vakaita zvese Kwamai yake iko zvino imba yangu yedu kuti tichipinda ipapo and they take over. Mubereki unotanga havana matyira and they have no regrets kuti vabvise mubereki pamba. Mfundisi, that's how painful it is. Mwana can tell you off nezvawakaita panguva iyoyo. Pane umwe anotokuudza kuti imimi ndimakandiudza pane rino pasi. Saka it's your duty to make sure that I'm comfortable. I didn't force you kuti ndinge ndiripo. It is your duty. So kana muri kundiudza kuti ndakatadza pakati nepakati handisi kuita zvakanaka, you've got to continue until ndagona zvamuri kuda. That's how rebellious our children have gone. Tichienda futi zvakare panyaya yekubatsira vana vedu, pane vabereki vanopinda mumabedroom. I was talking to a certain sister and she had initially ndini ndakati iwe ndine dambudziko ndaipindira kuHighfields, ndichiuya muHarare ndaipindira kuHighfields prayer band every morning. Pane mukadzi aiti iye ngatinamatire vana mama ndoyega prayer request muswere wese asi ndakatozozviona kuti mai vai vanga vane nyaya. Saka this sister says to me, let us pray ndobva tanamata. Ndaitawo iye prayer request yamai ngatinamatire vana, tanamatira vana tapedza. Akandifondera kuma2 kuseni zvikanzi shamwari uri kupiwa tisangane. Ndikati ndiri kuroom kwangu, takanga tiri kuconvention manje apa. Ndikati tisangane kwandiri inini remember tisi kugara pamwe chete timi muri kuconvention side. Tikanzi svika kuno kwakutyisa hakuna matsotsi takaudzwa wani. Ndakabva ndamhanya ndikati wangu pane chamuwira. Ndasvika zvikanzi nyaya wataura paipe shamwari ngatinamatire vana.
ndikati chii zvanzi I couldn't break nyaya yangu because munotarisa kwatiri tisu tiri kumusoro kudivision. Mwana wangu came to us akati baba namai ndauya kunokudza kuti enough is enough. Kuchechi maienda neni nokuti ndimi maindituma. I have a choice to choose. Ini nandichada chechi yenyu. Andichatomboda ende ndoda kiemba. Ndoda kurarama sezvandinoda. Saka kumba uku we are crying every day na baba. Baba is going down slowly but surely ndichiona ndiri kusimbisa but ndo zvakaita mwana. Ende naizvozvo anouya nguva dzatinoda. Tinongoramba tichingomuti yes mwana wedu. Tonyamba tichitry but when you spoke pipe ndambonyara. Asi ndafunga kuti beta ndikumutse kumatu uyatina matire vana. Takanamata. That's how bully our children have gone. Yes. Zvakaoma. Even dancing yevakuru yevana vekare aitamba sungura tsoka but yezvinozi West now 6 and vulgar. Ndakaenda pane muchato iwe vhiki rapera iro repastor. Vakanga vachidaidza vachiti kune entertainment yakuitwa. First of all ryo rwacho rwukuimbwa mavararo. Vekare vaimba kana vaimbawo sexuality yaimbwa yakawanzwa zvakanyanya zvokuti vaisazvinzwa. But vakuimba mazuva vanoti nemo even masounds nezvii zvavanenge vachishandisa ipapo. Nevana vacho vakambotanga vakomana vachimbotamba vari vega. Iye zvinezvi vanotorana nevasikana votamba nevasikana zvamunofungira kuti hazvingaitwi pane vanhu. Pajekerere vanhu vakuzviita. Ende vanokutaurira manje ukada kubvunza kuti ngei muchidaro vanokutaurira handiti kuda naJerusarema waya. Imi maiita ana Jerusalem muchiona ana Jerusalem ndodzata kungoita yangu Jerusalem iringo nemusic ingiri yamazuva ano. So saka nyadzi mwana wanhasi haasisina. Unoona dressing mwana anoudzwa kunzi hembe dzauri kupfeka mai vanenge vachitotaura kuti hembe dzauri kupfeka idzi mwana wangu hadzina kukuitira zvakanaka. Anotondotsvaridza itori wese kupinda iyoyo. Kana dai ukaita kuri kuchechi unoziva kuti iwe karega kuchechi wainzi kana ukauya usina kupfeka zvakanaka mudhikoni aigona kukumisa okuti mwana wangu zvawapfeka izvo hazvina kuita. Vekare vangu vatori bold vaibva toti pinda mota izvozvi udzokere kumba. Kana usina kudzokera kumba aitoti pinda ndokuperekedza wodzokera kumba wondochinja. Wamazuva ano anokutaurira kuti uda kundidzosera kumba ichechi yako here. Saka the stresses dzinobva kumba dzinouya muchechi dzinouya kucommunity. Nokuti kutsura mwana wanhasi it's really a nightmare. Vari vakomana vakatanga vachidropa matrousers mbichana. Iye zvinezvi haachatosungwi. Unoto handizoti yatwa style yekuti mwana anotofamba underwear yemukati uchita sei uchitoiona. Bereke anenge aine shungu nenyadzi kuti angava mwana wangu here. But mwana anenge achitokutaura kuti ndizvitotorai zvanditori. Maripped jeans, majeans anenge akavhurika. Fanika kana vari vasikana mazuva ano anopfeka yakareba yakatsemurwa kundosvika kumusoro kwekuti munonyara kana munhu achifamba. So saka vabereki are going through a transition yekuti havasi kunzwisisa zviri kuitika. Ndofunga shungu dzacho dzakuita kuti BP ikwire iri pakuti mwana uyu pamataura pastor kuti unozvibvunza kuti pandakatadza ndepapi. Ndakaedza kuti mwana uyu aende kuchikoro. Ndikaedza kuti aende kuchikoro chechechi. Ndikamubhadhara kuti aende kuuniversity kuti dzimwe nguva kana pfungwa dzake dzikazara zvinhu angagona kuti ashaye room yezvinhu zvisina nebasa rese. But even those that are very educated vanokuitira futi zvinorova vari pasituation izozo. Saka we are having situation yekuti vabereki vazhinji they are struggling nema-stresses. Ende kare vanhu vairwara nezvirwere zviri common kana kuti atsikwa nemota anofa. Vamazuva ano ari kuurayiwa nepfungwa nemwoyo. Ende vachinyandura ndoda kuuya kwamuri vana vekare vaishingirira kuti kana vane zvinhu vazochengeta vabereki. Inozisi vice versa. Vabereki even vana vakura chaivo vabereki vachiri kusustaina vana. Vachinyandura vana baba vekare vaigona kupika kuti vana tezvara kana mwana uyu mukamuona asiri mhandara ndokudzorera mari. Zvichiri kuitika here? Mufundisi unodyirwa mari yose. Unodyirwa mari hauchapiki nekudaro. Moziva kuti mwana mumwe tiri kutotaura vari kubuda pachena. Vamwe anopretenda kuva munhu akanaka mamuri. Nyika yose ichiziva kuti ndimaimuponesa. Kuziva kuti mwana wenyu zvoti uchiita kana uri mutungamiri kuchechi uchiita chidzidzo. Imwe zvaunenge uchiti zvinoitika herezvi. Madairiro anoita sangano kuti
wari kutorera kuti kwausi kuona wako here hausi kuziva here kuti zvitori mumba mako zvinhu zviri kutaurwa izvi wotoona kuti wakomanaka unogona kuva wokupedzisira. It's very risky mazuva ano kuti tichitaura takadaro kunyangwe iri kurudziro kuti tizive vana vani tizive vana vedu kusvika to that extent. Mai Makoe mune 1 second tivhare chikamu chechipiri. Mufundisi ndinoomerwa nenyaya yaJob ndo tichadzoka kunyaya yavachinyandura yekuziva vana tichaibata asi ndoda kutaura nyaya yaJob yekuti vana vedu shuga dziri kukwira. Muchizviziva here kuti Job mukaverenga na Job chapter 1 Job waitambura nokutsanya nokuenda paaritari kunamatira vana makaverenga kuti vana vake vanga vachita sei zvaibva kuti baba vatambure mapati vana vaJob vanga vari mafaro ende boys dziri 7 dzasingafari dzogaka dzakabva dzatoinvita nevasikana vahanzvadzi dzacho kuti uyai tiite pati baba vochiti matambirai mafarirai uona mudhara mutana wapinda pamabvi kana vana vangu vakutadzirai kana vana vangu vakutadzirai. Mufundisi vana vari kukwidza BP vabereki nekuti uchaona kuti hauna zororo kwete kuti uda kunamatira vana nemufaro ukunamatira vana nokuziva kuti hazvina kumira zvakadini zvakanaka saJob mupati umu makaipa vana vane mafaro semuno maguta matigero sleepover haina kumira zvakanaka kinda kuma outing bona shamwari dziri kubuda nevana because mapool party inoitwa pool party ende iko zvine zvikwane mamaster mavhuzu machinyi vana vachibva kumapati zvinomoti BP dzivakuru dzingapedza kukwira saJob kuramba munhu ari pamabvi nokutsanya ito tunenge tichirya tuchisimba kudai kuti mai iwe ndiwo unotozvinyima kuti zviite. Tinoda kutenda, thank you. Ende chimwe chandakaona vana vanopretenda ndo chimwe chakwidza BP because mubereki paanozoziva kaistroke straight because anenge achitotaura kuti wangu hadai wangu anodai they can pretend agara mumba pasofa akaisa mutsipa pasaidi kuti madziva kuti anga ari kuteerera chaiko vamwe vacho they pretend. Saka iye zvino tegai timbotora mafemo todzoka muchikamu chechitatu chinova chekupedzisira chatei chidzumburudza kuzunza musabve pachivhitivhiti Mwari akomborereni. Tadzoka zvekare muchikamu chinova chekupedzisira chikamu chechitatu chatiri kukurukura nyaya iri very touching iri emotional nyaya inoraramika iri kuitika mazuva ano ekupedzisira tiri kurarama. Unondikwidza shuga unondikwidza BP zvedu tikatarisa mukati menhoroondo tichitarisa magenerations kubva palost generation, greatest generation, silent generation, generation yemababy boomers, generation X negeneration iri kurarama yemazuva ano ekupedzisira yemamillennial. Tiri kuona kuti zvinhu zvachinja. Pane zvinhu zvangu zviri kukurukurwa zvinotyisa nekuvhundutsa papart 2 yezvimwe zvinhu zvatisina kutombobata zviri kuitika mazuva ano ekupedzisira. Ndichiri kurangara nditaura navamwe mai vaitaura nemwana wavo anga ari form 2. Mwana uyu ndobva adisclosure kwavari kuti mai maona lesson yanga iri kutaurwa kucheche child parent communication ini ndiri mukomana undosangana naye munosikana uchiti kusangana unoreva kuti kudi tiri kutorara tese manenguva yakareba sei mama handichatombozive kubva ndiri grade 7 mukomana wacho ari kupi ari muno muraini. Mai vachitaura neni vanoti pastor ndakashaya ndomutsenga here mwana ndomurwa nepiki ndoita sei. Ndedzimwe nyaya dziri kuitika kune vateereri nevatariri vakatarira but vanoto again imwe nyaya yakonzeresa kuti vana vaite zvavari kuita izvi musikanzwa kupefoma kwemhando yekupedzisira imwe yacho inyaya yefailed parenting. Vedara hamufunge here kuti isusu tingade kublema kana kunongedza vana. Hamufunge kuti nesu here tine zvimwe zvatinoganyawo panyaya tiri kurukura vatsikada then tete Zimbewa. Parenting yagara iine nyaya because ndofunga matsanangura muchatanga kuti magenerations ese amatsanangura kuti takapfuura nako kare. Chakunetsa mamillennials asiyana nenguva yatakakudzwa isusu. Yes. Ndofunga patambotanga kwatatangira chaiko chaiko vachinyandura vambotaura pamusoro petechnology neglobal village vachiti zviri kuitika kuAmerica nhasi unogona kungozvizwa futi uri kunoko wozviedza
but nemhaka yekuti we have situations dzekuti inini ndakakura ndiri in a particular culture, ndakufungira kuti culture iyoyo inogona kunge inge ine mashortcomings ainge inayo, ndakuchiedza matricks matsva pane mwana wangu. Zvine maproblems azvinazvo. Saka parenting iri pairi, kune a parent who tries to be their parent, makudziro akaitwa namubereki wazuro, mubereki wake ndo mabatiro anongoitawo imba yake. Zvine maproblems because wekare vairowa neshamu handiti, mwana akaita zvaaita hapana explanation, waingobvamburwa wakadaro. That's one type of parenting. Ine maproblems ainayo, ndofunga vamwe wedare pachake chienda pamberi vachazvitsanangura izvozvo. Then imwe parenting iri permissive, pastor, yekuti uri kufungira kuti vekare vakanga vachinyanya kudzvanyirira marights edu isusu tichakura. Saka vangu mwana pandakumukudza, ndakuda kumukudza ari fairly liberal. Zvine maproblems hazvinazvo. Spoiler man. Yes, saka vanodzidzisa parenting vanoti kune inonzi support inodikanwa pakukura kwemwana, kogoita ma-control measures anodikanwa zvakare pakuranga mwana, pakumudisciplina nekumudirector. The balance iripo between kumusupporta, kumuratidza kuti ndinokuda, kumuratidza kuti handikuvenge kana ndichikukorekta, nebalance yekuti ndikukukorekta nekuti zvakakunakira. Izvozvo zvine zvazvinoita. Saka patiri pekuti unondikwidza BP, maybe pamwe mubvunzo wakuda kubvunzwa ndewekuti patimbori kukudza mwana uyu, izvozvo zvatabva kutaura izvi tiri kumbomukudza nemhando yeparenting yakaita sei yazotisvitsa kuti mwana apanduke kaunti abve painstruction yandakakura ndichimupa. Tete muri kuiona sei? Yeah, tikatarisa nyaya iyi, there are so many things zvatinoita sema-parents we do or we say out of love that are very detrimental to the future of our children, and if we are not careful, ndo patinotanga kuchidonhedzera. Chokutanga is their upbringing. I can give my child everything. Inini ndinowana semubereki, saka mwana wangu anofana kuita sei, kuwana saizvozvo zviri excessive. Zvimwe zvacho ndezvekuti when our child, mwana wako ari kurebuked kana kutsiurwa, wangu hasi wrong, wangu ari untouchable, haabatiki. Kudhara ndikakudza isitakakura kuzhombe, ndaiti ndikaita zvandinoita, mudhikoni anongondidhonza, mai vakagarapo vanotozviona, vakatoramba vachitoimbira zvavo. Ndatoenda kuseri kwechechi, ndatoita sei, ndadhilwa neni, ndauya ndakaputa misodzi yangu, ndagara zvakanaka, ndapiwa zvirevo zvangu, zvipo zvangu, ndapiwa zvipo zvangu. But today kungobata mwana uya mubereki anotetevera, akutoda kuziva kuti uri kunoitei, then you go ahead, mwana wangu, ticha hufani kubata mwana wangu, ndiudzei nini, ndini isusu tairohwa kuchikoro. Ndobva iyo nyaya ye-equal rights yauya, mwana ane marights ake haafaniri kukurohwa. Munondirangaridza baba mukuru vangu, vakaita mwana vari kuUK, mwana ndokunetsa, ivo ndobva vanetsawo zvakare, mwana akadhaila kanhamba yake, adhaila ndobva vauya kave child's rights, ndobva vatsiurwa first warning. Vatsiurwa first warning makore eyo ndandichigara kuWestley, tichipindira hedu kuRN Park, mwana ngajaira kugara Borodale, ndokubva vapiwa first warning, ndobva varonga. Takaona baba mukuru namai guru vauya nemwana zvanzi, mainini muri kugara kuno kuna baba munini, tava kuno kusiyirai mwana uyu, aida kutisungisa uyu, passport taakudzokera naye. Mwana agochaira, hatina kujairana naye, zvikanzi uyu totodisciplina tega, anga kutotipinza mujere. Saka there are some measures you need to take kuti ubatsire mwana. Pane vamwe vasingadi kubvunzirwa mwana wavo, why didn't you call me as a parent, why do you have to ask my child? Saka kazhinji kacho maziso ari kunze uku are there to help us. Hapana munhu angavenge mwana wako, but today we do not want anybody kuita input pamusoro pemwana wako. My child is allowed to go out and come back anytime, and nobody will question mwana iyeye. Saka as a parent, we have to play a pivotal role, but we have broken that role by allowing our children to be very liberal in whatever they do, as long as achienda neni kuchechi sabata. Kuspoila mwana, it's very true. And vana vekare vaitrainwa necommunity. Yes. Anyone kana akasakwasa mukuru chaizvo, even sabhuku, whoever anogona kutora shamu kumurova. I've seen also kuti vabereki
tinodefenda vana to an extent yekuti vamwe vabereki vanogona kutoenda kuchikoro kunovhundutsira kana headmaster why musina kumuita prefect why asiri class monitor why saka they are sport I mean muri kuona sei vedare ini ndino object lesson yandakawana kuna David handitotaura nyaya yekuti vabereki tine pati ipi yatakatamba makantarisa kavachinda memberu dzino zvara mwana anekazvino muchaona kuti zvaunorarama iwe somubereki mwana unoona zvimwe ikono tikuda kutambudzika nevana asi takaita undururano hundisu zuro ende umwe undururano wacho takahuita vana vachidini vachiona bvunzai Dave anokutaura kuti akashayiwa simba rokutsiura vana vake unotsiura sei ningi uyo wokubata tamari uyu unonzani uyu wokubata tamari Amnon unomutsiura sei kuti wadana neananjadzi ko Absalom unomutsiura sei ko Solomon wakazodava ne-strange wives mazviona nedzakanga dzanzi naMwari musabata akanopinda iko but zvakabva kuna baba akaizvi David wakanga akangamwa saka sometimes I want to say as parents let us model the life that we want our children to follow. Thank you. Kana iwe uchida kuti mwana auye kumba nenguva iwe mudhara uri kusvika sei na 11 uchibvunzwa namai woti handibvunzwi saka iwe unozobvunza mwana asvika na 6 iwe zviya na 11 saka muchavona kuti imimi nemaitire enyu sababa kune mwana baba vane usimbe tototo vanofuma vakagara so vada kuti mai vane mimba uku kumashure vachitira baba vakaza vakagara mupereremba pamba panyu pasina kana garden romurivo kunda baba uya nemurivo kwaoke asi mochiti mwana uri simba noti ha baba vasimbe chaiyo ndiani saka iri kuti let's model the life that we want our children muri kutaura point Ellen White anototi munyoro wandofarira hanzi kana vana vakuita zvivi zvedu vanowedzera energy David 10 Solomon vana wakadzi 1000 more energy vachinandura amen muri kuiona sei ndiri kutonzwa pari kutaura tete makove vabereki tada kudzidzisa vana vachiti do as I say not as I do whereas isusu we are role models dzevana ava vanotoona kubva kwatiri majinzi edu atori mavari saka vanotedzera zvatakadini zvatakaita isusu muchaona kuti isusu vabereki pane dzimwe futi nhambo we are forcing these kids into our preconceived ideas mwana tinomumanikidza kuti aite zvaasingadini zvaasingagoni kana mumwe mwana mukuru akaita doctor isusu uyu nyange asingazvigoni tiri kumufosa kuti ita zvipi ita izvozvo kusvika vana va-stressed we are contributing mukukanganiswa kwevana sevaberekiwo zvekare saka we must be very careful kana tiine vana vamwe vabereki havatoripo pakukura kwevana vanozongotungunyuka vana vakutoda kuita madecisions makuru baba vanosenzera kuSouth Africa mai vanosenza vari out vana zvavanosara vachiona vanoona zvemanext door vanoona zvana sisi nanabamnino vanogara navo but kana isusu vana vazonzi vakuda kuita madecisions eupenyu vakuda kuroorwa takuya takumiramira auya nemukomana wake Mashdod takuti hazvigone kuitika izvozvo but takanga tisipo tichidzidzisa mwana nzira yekufamba nayo I wanted to ask also generation yemababy boomers that big eyes big ears even nyange vasina kudzidza zvinoshamisira vaicheka kuona kuti zvakamira sei even vana madhara edu mari kuchikora havana kuenda zvinoshamisira but vaiziva kuti even zvikoro zvavharwa they want to know kuti wabuda nei vanotoziva kuti BED yafamba sei D but zviri kuita sekunge vana vanenge vari kungoita vari kurepublic of madiro vari kuti let us eat hakuna munhu ari kumaneja inovatsikana ini ndandiri kufunga pfungwa inobva kuna Proverbs inoti spare the rod and spare the child anditika I know kuti pataikura yaiti ukasashandisa shamu mwana haakuri negwara rake rani ndandoda kuitora from perspective yekuti kana mubereki akasashandisa control and discipline yekubatsira kuti mwana agone kukura akatwasuka mwana yaatokura akanzvongama munoona kuti nature mukatarisa whether miti kana kuti imhuka nature inoshandisirwa marains kuti iende mugwara rinenge chida ane control over it kana uri murimi unoshandisa kutrima unosunga miti yaya kuti igone kukura ichienda nedirection mwana akada kufanana naizvozvo kuti kana mubereki akasamutwasura
achimuda kumuratidza gwara raanofanira kunge achifamba naro. We are not saying kuti mubereki kana mwana achida kuita doctor if wanoita doctor, no, we are not saying that. Mubereki akafamba negwara neupenyu zuro. Saka arikungoti mwana wangu kana dai ukada kuita chiremba kana dai ukanda kuda kundodzidzisa zvakati, but huno akanaka nde 1 2 3 4 ndo basa remubereki iroro. Zvikatadza kuti zviitwe nenguva, I think kuti panoita dambudziko. Ndofunga maizimbe vamboda kutsanangura vachitaura pamusoro kukura kwavakataura kuzvombe vachibatsirwa necommunity. Idea yange iripo ndeyekuti pane pandisiri kuona inini sababa pari kuonekwa namaizimbeyo. Maizimbeyo havafanira kundomira kuti baba wako achapedzerana newe. Ndo yenge pfungwa yekare. Vaivhwa kuti isusu mucommunity medu toda vana vakaita sei vakatwasuka. Saka control by its nature is a very necessary aspect yeparenting. Ikashayika iyoyo ine dambudziko. But vana vamazuva ano ndofunga ndongoisa uri mubvunzo vamboda kubata mai makowe pavambota pachikamu chapfuura ichi. Vana vamazuva ano anokuti don't come into my room before you knock. Mumba mako iwewe andoti kana uchida kupinda mumba mangu imini you knock. In bedroom mako yanogokoko uvangopinda make you knock and you wait for a come in. Saka our parenting model yanhasi yane ma-challenges. Yes. Unogona kupinda akashama. Mumwe akazonditaura kuti hanzi ndakabva kubasa ndaunzwa mwana ane zvaari kuita kumba, kwakungosvikondopinda kwakutoona mwana atori pabasa rake nemukomana wake. Saka izvozvo ndo zviri kuitika muzuva ranhasi. Saka muchinzwa kuti mwana ani kutaura kuti kana muchida kupinda mumba mangu munoita zvakati, mubvunzo wakuda kubvunzwa ndewekuti who is parenting the other? Is it the child parenting the parent? Can the parent parenting the child? Tete ndikuona muri kucha. Tikatarisa mufundisi yairutaurwa nevatsikana yakaoma. Unoona mwana achikuudza kuti ukatsvaka makudo mugomo unoita sei? Unoawana. Saka regai pota muchidaita sei? Kupinda mumabedroom. But hei nyaya iri panapa mufundisi. Nyaya yakamira kudai. Kana une motikari yako ine dent. Munhu aneke nemotikari yake haufambi nemotikari yako nedent throughout. You try by all means kuti utsvagurudze kuti panel bite pagadziriswe paite zvakanaka, and by doing so unotogona kugadzira motikari. There is need for parents to do as Christ. Tiri panapa tese tine zvatakaita haana kutiita right off. He is still panel beating us kuti tiite chi polished and refined in the fury furnace. We need to provoke the ego of these young ones positively. Chagachiri positive chaanoita kuitira kuti urekomende kubva ipapo. Kana warekomenda uchaona kuti anoita fly high kuti at least vanoonawo chi chakanaka chandaita. Ndiye anomanya kuvhura gedhi. Kana kone asipo hapana anovhura gedhi. Anoramba chizvinzwa kuti chi my parents are proud kuti ndinovhura chi gedhi. Saka let me do something else extra better. Umwe musi anotosukawo ndiro. Maonaka. So there is need for us as parents. Affirmation. You've given the right word. Affirmation of the good, and definitely we will find an improvement here and there. Thank you. Ndinoti nguva dzedu dzamanya matobata solution. Tada kuti uye ku solution. Mai makowe mapinda bedroom yemwana. Maona mune makondo, mune mapiritsi, oro ari kupinda achibva kubasa, whatever kwaari kubva obva adonedza condom. How do you react? Takuenda pama solution. Ndo nyaya dziri kukwidza BPs. Matobata nyaya red handed amuna kuudzwa namudhiko nasabhuku mazona mega. How do we handle my issues akadai ari kuitika? Takupinda pama solutions. Mavunza wrong person mvunzo weniyo because vana vachatoti maya inini ndiri kuti mfundisi, it goes back to something else that we should have done. Inini ngandidzise mwana wangu sexuality and that education, sexual reproductive health education is very critical kuti aiwane kwandiri somubereki asati aiwana kuchikoro kuti mwana paanouya kumba atova nemupatsano wekuti zviri right ndezvipi zviri wrong ndezvipi. Saka chimwe mufundisi nechekuti ngandibvumeni somubereki kuti tatova munguva dzakatosiyana. Saka reaction yangu yekondomu radona
nekuziva kwangu kuti pataakurarama iko zvino nguva dzedu dzadini dzasiyana inofanirwa kunditriga kuti hazvina hondo nokuti nyange ndikada kuti ndichaita hondo pandiri pano I must first ask myself did I do my wrong kana ndisina kudzisa mwana izvo ndina kuti kugara naye pasi nototanga kuita corrections yekuti izvi zvinhu zvadonha izvi zvine rufumu izvi zvine rufumu kati ndochitotaura nemwana kuti uri kuzvishandisa chinyi izvi iwe unofunga kuti zvinokubatsira chinyi ndototora mwana bit by bit kuti ndibatsirane naye nokuti vana ava vanotoziva pane solution chimwe chiri kunzi chiri kuba vana ava marelations yavari kuti child parent communication why vari kuramba vari pamastatus Facebook they are looking for marelationships because even nyange isusu panyaya yereligion pane munhu ataura ndiani akaitanzi mwana anogona kuti handiyo chechi yandiri kudai because kwavari truth is not absolute chinhu chakakosha number one marelationships imi pane pamuri kuti the right doctrine the right baptism which is good but kwavari chinhu chiri kumberi kwavari marelationships so once imi mukatotanga kuita child parent communication unorishandisa ikondomu rinoshandiswe makutokurukura naye zvinoba vanhu asi mufundisi ndoda ivo vana vakatiteerera pachivhitivhiti ndoda kuti vanzwewo zvinotaurwa najehovha jesu mbuna achitaura pana Matthew 15 verse 4 anoti for God commanded saying honor your father and your mother and he who curses father or mother let him be put to death. Mwari ari so anotaura strong words when it comes to nyaya dzekusateerera vabereki. In as much as vabereki vari kutraya kuna vabereki vasingadi vana wavo vanotraya kuita zvese but kurambawo tichiita nharo sevana tichiita musikanzwa pamberi pavo Mwari atoti zvaitova nani kuti ufe kutofa norufu. Saka zvakakosha kuvana vakateerera kuti nyaya iyi haisi gemu rebhora rekuti kuwadyiwa dai ngatiteerere zvinoda Jehovha. Amen. So tine minutes oda flat ne second tobata conclude. Second. Ndandira kuti nditi imwe solution inogona kunge ichitibatsira tichishandisa kudzidziswa kwatakaitwa nevabereki vedu vazuru. Vabereki vedu vazuru mai makove vambotaura achiti vaipinda nzvimbo ya gota kana nanga nditika tichishandisa mazwi ekare watongofura kuti vanamukai takutoenda kumunda. What was the idea? The idea was kuti muzive kuti sadza ramakadya nezuro rinoshandwa mumunda. Saka mwana aikura achiziva by habit training kuti tinomuka pamangwanani toenda kumunda todzoka togeza kana uchienda kuchikoro uchaenda after that. Saka vabereki vaishandisa a method yange iri continuous to train us. Isusu wanhasi maybe pamwe similar methods may be difficult but the same reasoning is very important. Mwana ngadzidziswe accountability, ngadzidziswe responsibility. Kana dai akanga ari nhubu yakaita sei mupei ma-areas irresponsibility and keep hammering kusvikira agona kuti ave accountable for something. I think kuti kune mumwe mutaura ambotaura zve-affirmation. Kana mwana aine chaanogona ngati build pane chaari kuita seicho charigona and give extra responsibility. When we do it early enough, later in life BP inogona kudzikira because mwana waya ane ma-areas aagara ari kutoita akanaka atinocherechedza. Kune vana vedu variko kunzoko vateereri makatiteerera tiri pano, nyaya iyi hakusi kuti tine kukushorai asi kuda kuyambirana. There are blessings in listening to the parents, in following my teachings ema parents. You munogona kuzodiscover kuti tinogona kutoita ma-educated fools, kutodzidza chaiko kufunda asi ugoita benzi. Ngatichenjerei izvozvo. Kana vabereki vedu vachitinamatira vachitiyambira, the reason is they want to win your character for yourself, to win your character for the family, for the community, for the church, for the country.
for Africa, even for God himself, they want to win your character. Kuti unge uri mwana akaumbika zvakanaka. Neno tagona kuwana patinobata tigodzidza tigochengeteka zvakanaka. Tete Mako. Inda ndingoda kuti pane nzira mbiri. Saka it's good for young people nekuziva kwenyu nenjere dzamuinadzo to choose. Yes. Kuti muda mugwagwa upi. The Bible was written kuti shoko raMwari rinotidzidzisa as examples kuti gone kusarudza nzira dzakanaka. Saka unogona kusarudza yaJoseph. Wofamba mukuteerera Mwari. Muchaona nekuguma kwako nemabhonzo aJoseph unoti matakure mudzokere nawo. Amen. Kakuti unogona kusarudza yaSamson. Haina kushata nzira imbiri. Tozongosangana newe wabata mapila maviri. Wabofu. Saka zviri kwauri kusarudza. But munamato wedu ndio kuti sevana don't look at our yesterday. Tamboza kuti membwerudzi ino zvaramwana nekazhumwi. Tinobvuma zvitakakangasa nezuro. But ukanaona Timothy inoti ndinoona kutenda kuri mauri. Kwakuri muna mai vako, kwakuri muna mbuya vako. Ndo shuviro yedu kuti chiona inhasi redu rekuzama kukubatsirai kuti mufambe munzira dzakanaka, musarudze ino upenyu kwete nefu. Amen. Vachinyandura. Ini ndataura zvose. Ndakutenda. Amen. Sida kutenda kune vakatarira chirongwa makomana nevasikana. Bhaibheri pama10 commandments Exodus 20 inoti remekedza baba vako namai vako. Ndo mutemo only une condition kuti mazuva ako awedzerwe panyika. And again mukatarisa vanhu mazuva ano ekupedzisira tiri kurarama, Mwari hatikwanisi kumuona but tinogona kumuwana through vabereki vedu. Amen. Baba ivavo hazvina basa kuti chidhakwa oro mai ivavo, blessing yako inogona kuuya kubudikidza nemubereki waunobata pasi, waunotarisira pasi uchimudzumburudza. Endewo kune vabereki vakatarisa mwana wedu ari kuchema, chavari kuda kungoteererwa nesu. Chimwe chiri kuita kuti vanotsvaga advice, vamwe kusaluni, vamwe pachivhitivhiti, ingare kuti vari kushaya vabereki. Zvimwe kuda pamwe tava busy hatichagoni kutaura nevana vedu. Chirongwa chiri kuendera mberi. Iyi part 1 bedzi yatandiri kukurukura, part 2 iri kuuya. Musoro wenyaya wangu uri kuti unondikwidza sugar, unondikwidza BP. Part 1. Mwari akukomborerei tosangana pane zvimwe zvirongwa zvinotevera. Tichakumbira Tete Zimbewa vatipe munamato wekuvharira. Ngatinamatei. Kuna baba vedu muriko kumusoro kudenga namuponesi wedu Jesu namweya mutsvene, toda kukutenda Jehovha makanaka netopic yatanga tiinayo. Jehovha wangu ine chirevo mukati meupenyu hwedu sevabereki, ine chirevo mukati meupenyu hwevana vamakatipa sezvipo. Jehovha wangu chatinokumbira ndechekuti shoko irori rigosvika mukati meupenyu hwavo, vagowana vachivandudzwa, vagowana umwe neumwe achisangana nepanogona kumubata, tigochinja tigoita vana vakanaka pamberi penyu. Toda kukutendai Jehovha wangu nemusoro wenyaya iwowu, nokuti uri kubata vabereki vazhinji mukati medzimba. Toda kuvanamatira Jehovha wangu kuti vasarase tariro, asi varambe vakaisa tariro kwamuri nekunamata, sezvo imi munotaura kuti tisafunganye nezvinhu izvozvizvi, asi musituation imwe neimwe tinamate tizviunze pamberi penyu. Ndimi Jehovha munogona kuturunura mitoro iri kuremera vabereki, mitoro iri kuremera vana vedu. Tanamata tichipota nezita raJesu rogara nekusingaperi. Amen. Amen. Pari zvino hatingazviwisise, dakara taona Jesu unge tashingirira. Kare kare ndufunamo zvapera, tichazozviwisisa kare kare tasvikeyo. Pari zvino hatingazviwisise, dakara taona Jesu unge tashingirira. Kare kare ndufunamo zvapera, tichazozviwisisa kare kare tasvikeyo. Tenzi wedu ouya nembiri, taimbiri takunda. Nembiri, taimbiri, mbiri, mbiri takunda.
taimbiri takunda Hallelujah toimbira nembiri toimbiri takunda mambo wedu zvatindoshingaira sekunge muvengi wokunda tenzi chitirirei kare kare kuchema marwadzo zvapera tichazozviwisisa kare kare tasvikeyo mambo wedu zvatindoshingaira sekunge muvengi wokunda tenzi chitirwirei kare kare kuchema marwadzo zvapera tichazozviwisisa kare kare tasvikeyo